100. Yova yasiya a room to learn. Kuti wangu wakashika say for 100. Ingoni tese kunona mata mwali mupenyu. Kwa say ndisiri kushika wei papa. See a room to learn if you are a believer. Jesu mwana wa Mwari azere ni kuziva mahari. But Bible not aitomboenda mutemberi at 12 achigara pakati pevakuru. Aizoona nguva yekutaura but wambopinda in their midst. Iyari Mwari. People hear me very well. My categories, number dimensions in the things of spirit, zviriko. Nengiros zine ma categories, number dimensions. Palatumwa chaiwo, Gabriel anozvipresenta itara ofisi yake kuna Maria. Kuti ndini Gabriel anomira presence ya Mwari, anofamba nenhau dzakanaka. Kuti ministry of information kuku angelic level di Gabriel. Kana Michael aswa information they will fight. Wondo. Kureva kuti kune ma offices, ma dimensions in the things of the spirit. Izvo zvotikasazviziva tapano panyika. Mwari roshogorati sama teachers, sama prophets, sama evangelists, ma categories iwa anoda kuti mumwe kana atori muvhangeri angangodaro asina kana ruzivo pamusoro pekuprofita. Zvekuti there are times yekuti anogona kurwadziwa nekuona zvekuitwa nevaprofita over what I need to help people. Haugone kukorekta chinhu chausiri musame field, usina same understanding. Ini ndikabhoekana makanika achibata mota yangu ndikamuti siya ndobatawo anoseka because anoziva ndiri pastor handikanike mota. So hasha dzangu dzinogumira pakuti chiita alright because ndiwo unoziva. Ndikaita hasha dzekuti babatiro waita mota wagadzike injini pasi inoita madhaga, anoziva kuita kwake ifield yake. Saka uchiona kazhinji ukaenda kukwana unogadzira ma TV or mumotokari vanongoti siyai mozodzoka. Why? Because ukaswera uripo unotatisa basa because pane paanogurunura zvekuti wega unobata musoro so kuti akomana inomuka futi here. Wakamwenda panogadzirwa mafoni baba tinogurunurwa tese tonzi mukatini so pfe wega unoti airire iyi haichashanda. Saiwo unoti aiwa mungavhiringidze program munodzoka after 30 minutes. Why? Because you are not in that field. Ndatara nemwe hama yakaenda neto operation. These days vanogona kutokuratidza video racho after operation. Zanza wakomana dai zvaitwa ndiri mpenya aioperetwa paura. Pachichekwa pachivhiwa tsinga dzichibatwa boto munhu amuke. But akamuka akaradzwa video akanoti saka some people are gifted in their areas. Zvekuti when you try to intervene unogona kukanganisa zvinhu. Zvisingareve kuti ma mistakes nema error ahako ariko. Anokorektwa sei, anogadziriswa sei. For the sake, I'll give you an example. Mumba mukapinda nyoka, ukabata zibonza kana chimbo, ukatanga kurowa uchiti handisuzwa pairi but ndinogona kungosangana nayo cheri area yairi. Joshua unogona kusvika pa area yairi ukarova TV ukairova kuseri ikafa. But at the end you lose property. Nekuti hausi kuziva pairi ungorova pese pese. But kana une wisdom, unogona kupisa raba ukanda mumba. Painochokwa nesmoke yerabha ichibuda kunze paneta wika unodhila nayo at easy. So Bible richiti wisdom is the principal thing. Vashona cha wisdom dzacho vanadzo vanochira kuda kureva mambo vavakwira pachuru. Vanozviitei, vanozvati mambo ane nyaya dzaanoda kurehwa but make sure kuti iwo uchiri mudika usi mambo. Even uchizva zviri correct unogona kunyudzwa uri right. Vashona chaiwo kwete zvekunamata. So Bible richiti wisdom is the principal thing. David akaita upombwe nemukadzi waUria. Nyaya ikapiwa a prophet unonzi Nathan naMwari. Nathan akapiwa a way to address the king. Haana kuenda pachivanza akatanga kushedzera kuti muri kutongwa nemhombwe urere muni. Asisina Mwari. Akaipaka zodaisa kutoya mukadzi waUria. Mwari vakamupa the wisdom how to approach a king. David ukatendeuka kubva pazvivi zvake. Why? Because kutsura kune one element inonzi love. Ukaona kutsura kusisina rudo ndokwekuita kuti munhu anyadziswe vanhu vaseke. Kana uine rudo you try to protect and win a brother. Ofunge mukurasika akangu kwese kwaunoziva Mwari ndotomuda zveshuwa. Saka ukati waitonditsondora ukutondikanganisa ukatondibatsira ndofara. Why?
nekurasika kwezo Mwari ndomuda. Kurasika isaine kuti ndakavenga Mwari. Ayi kuti unochitomira kuitara kunaka kwakeso ndomuda. So ukatoona ndine magatsi kuitara kunaka kwa Mwari ndakarasika. So this one is a good brother, only that is lost. I need to help you. But rudo rwaro rukashaika manje inenge ya advent. I always tell people and I always tell people this. Ukaona ndamira pano ndakukudza kuipa kwemwe mfundisi kusi kuparidza zviziviso kungokuzivisa zvikuitika munyika ningitsotsi ninganoba ndo zvinonzi ukaenda kuchechi pane nguva inonzi zviziviso pane anomboenda kuchechi handi pane nguva zviziviso zviziviso haisi revelation ireality on the ground kuti ningitsotsi prophet ningiibava zviziviso chinochinja upenyu hwako hazviziviso kuziva Kristu. Because gore rinopera uchiseka kuipa kwemwe munhu and wauri kuseka danger iripo manje anogona unosangana naMwari kuseri kwausiri. Paul aiva mhondi yainzi Sauro akasangana naMwari behind the door ari murodhi yekuenda Damascus. Mwari vakamusarudza vakamuda zvekuti vamwe vavhangeri vanobvira vaudzwa naMwari kuti tasarudza Paul. Ananiasi ndiye akatozonzwe tsano aone kunetsekana nemunhu ndatomuda. Mwari anogona kuda vanhu behind closed doors. Iwe une record yekuti hasi right. Denga ndeyaMwari harisira imwe chechi kana vamwe pastor. Usanyeperwe usafurirwe. Tsvaka Mwari unamate Mwari sedunga munhu. Unogona kuseka era yangu, but my era is not a gospel and it won't change your life. And hauzonziva kuti after that era chii chakaitika. Jesu unotaura achiti amuka kuguwa tara nemukadzi. Enda unotaura vadzidzi vangu tisangane Galirea uye naPeter. Why is he saying uye naPeter? He are part of the disciples. He knew kuti Peter wakandiramba ka3. So obvious kuti vanhu vane zvavakafunga. Maybe vakatomudzinga muchikwata kuti is no longer worthy, but I still love him. Mwari unoita zvinhu dzimwe nguva zvinogona kubowa vanhu vanozviti tiri right. Just like the prodigal son and his father. Prodigal son akadzoka baba vakamhanyira vakatomukisa akapinda mumba vakauraya mombe. Mukoma anga ari pamba was not happy. Yeti pamba hapasi pake, but he was not happy. Baba vada mukoma nawo ndo zvavada iwo sababa. Iye ari kuti aiwa baba iwa mufana uyu hasi right. Nawo yekudenga yakafanana nawo chikoro. Usambotrasta munhu asati amakisa bhuku. Kukopa munhu asati amakisa bhuku kune era 1 akazonzi afoira newo watonyura. Ari right kukopa ndiani bhuku rakamakwa. Ari right kunzwa nekutera tsoka dzake ndiJesu kwete umwe pastor. Pastor asati wapinda denga vanotozonopindawo. Saka munhu asati amakisa bhuku ari dangerous ukamukopa. Ini ndikava role model yako pakunamata nezvese mistake. Men can start on a good note and end on a bad note. Good example, John the Baptist. Jesu paakauya akati gwayana rinovhisa zvinhu zvenyika asungwa ari kujeri akati endai munomuvheta kuti ndiwe here kana timirire vamwe. The same preacher, anointed man of God, ari kudhauta Kristu waakambonengedzera kuti ndiye. So yekuti this is my pastor, this is the one, ndiyo shasha anogona anoziva. Kuma statement tewapfana asati wakura pakuziva kuti chinoda kuteerwa chii. Hakuna neropa rakaenda pamuchinjikwa pasi pano achifira upenyu hwevanhu kunze kwaKristu. Ndiye bedza anofanirwa kuva role model wedu watinoteera nekutedzera kuti tigone kupona. 30% ngaizive kuti pa 60 panosvikika. And 60 ne100 ngairegere kuchinyira 30. Bondo era iriko kana wakumusoro unojaja vamwe kuti havana mati kana vane machallenges awaimbova nawo Mwari akakuburitsa mari. One day I once heard somebody teaching. Zvikanzi unoita mufundisi anogara kulocation. Unofunga zvako zvingaite. Iye asina kana imba achirojawo. Iye ari kudaro anemba akamboroja. 100% ngairegere kuva nepride, iregere kuchinyira 30. Why? Because that's a stage in life, a phase. Kunosvikika ende kunodarikika. Indaimbofamba netsoka kubva kuwadzana ndichazoparidza panapa 2007 netsoka. Kana ndikaona mushumbiri auya netsoka kuyazoparidza panapa, I treat him as a man of God. Why? Because that's a level and a dimension in life. Uri ku 100
gona kurileta zvakanaka ne30. Vazhinji vedu vatsondorwa moyo nevanhu vari ku100 nokuti akakuona uri ku30 anoti hausi serious enda una mati. Danger wofuti ine30 akaona ari ku100 woti matsotsa tese tonamata pazvedu asikuita izvozvo. Kana kuti akasvika pakurwadziwa stereki anoti zvese hazvina nebasa rese izvi, nyaya ndekuenda kudenga nokuti iye agumira pa30. Hakuna asikade chakanaka, hakuna asikade improvement, hakuna asikade good life. But unosvika paunorwadziwa neupenyu zvokuti unopedzera wakutuka good life yacho. Why unonzwa mumwe kuti Solomon akazvitaura wani kuti zvese izvi hazvina maturo. Solomon paaitotaura kudaro anga anazvo, aneta nazvo. So far 50,000 kwauri ine maturo. Unogona kuvaka imba, unogona kuchengeta mhuri ine musoro. But ukanzwa kulevel yekumabhiliyoni akuti hazvina musoro, asakunyepere. Palace yakavakwa naSolomon yaiva mari, lifestyle yairarama yaiva mari. Kana achiti hazvina musoro ngaabude anogara mugomo. Mbeu yakanaka yakamera 30%, imwe yacho yakamera 60, imwe 100. Those 3 categories are dimensions in life mukunamata. Problem iripo ndeyekuti 100 ikava nepride inochinyira 30, 30 ikava nebitterness inotuka zviri mu100 yoti hasi Mwari. Izwai, hakuna scripture murau wakapiwa naJesu kuti endai munomira kana vanhu vauya vanorwara vachatsika mvuri wopora. Asi kune scripture inoti vanhu pavaitsika mvuri wapita vaipora. It was a personal revelation, is instruction to the church. Ndo zvimwe zviri mushoko raMwari manje. Peter, shoko ravakaudzwa sevadzidzi, vakanzi muchaturika maoko pane vanorwara vachapora. Vanhu ndokuuya vachitsika mvuri wapita vachipora. Peter wazvitora kupi? That's a personal revelation, not an instruction to the church. Samwana vata apa zvari kuita ndavhura mushoko hazvimo isati tenderera kwese tetiri pashoko ipapapo. There are things you are going to miss. Zviri so personal zvinoitwa naMwari muvanhu. Mwari chaiye asingade ufewe neupombwe ndiye akati kuna Hosea, enda unorora hure rinonzi goma. Pananoverenga Bible. Hosea was a true prophet. Akapiwa instruction to marry a prostitute. Mwari vachizviitirei raiva drama rekukorekta Israel. Israel yanga yakunamata zvifananidzo chimwari chinonzi Baal. So kumweya zvinotonzi spiritual adultery, kudana neumwe murume, nokuti murume wekereke Mwari ndiye muridzi waIsrael. Saka Israel paakaenda kuna Baal yanga yakuita ufewe pamweya. Saka uyu paakaita ufewe panyama vanhu vakaedza kumukorekta, ndo paakatendukira kwavari akati kana zvandiri kuita zviri wrong, so which means you are wrong. Why are you worshiping another god? Kureva kuti Bible rine madimensions ekushumira akasiyana. Some they are anointed and gifted to dramatize things, not to speak. Ovatu havaparidza vanenge vachikuita tunyaya so ndo ana Hosea havaparidza vanongorora hure yatopera service. They just motivate people. Hapana scripture anobata. Baba roti kana paine simbe ngaiende kumujuru kwete kuchechi, kwete conference. There are times you need to be inspired, not to be prayed for. Hapana kunzi kana paine simbe ngainamatirwe. Simbe enda kumujuru kwete kuprayer, kwete kufasting. Kumujuru kunaitei to learn. Jeremiah as a prophet was instructed by God kuenda kune muumbi wehari kwete kuconference yechurch. Problem yedu takangoudzwa kunzi Mwari anotaura kuchurch, which is an error. Mwari anotaura pese paada kutaura. Ask Moses burning bush, ask Balaam using a donkey. Mwari anotaura in different areas. Funza Gideon akanzi kana uchidhauta tora muranda wako pura uende kukembi yemaMidhiana. Even using the mouth of an enemy, God can speak to you. You are going to one side. Kuti kana muchurch Mwari ndo paanotanga kutaura. Mwari anotaura even after church. Muranda wakanda asabuda muchechi achidzokera kuEthiopia kumba, akatumirwa Philip akabhabhatidzwa akaparidzirwa outside church. God can minister to your life even outside church mukombi. Kungota usi spiritually alert to catch it. Kana wana uri macho wana tozvidzwa kuti Mwari vari kutaura, but vanhu vachitotaura nyaya dzavo. Kana iri issue ya Gideon, vanhu vaitaurirana pautuo hwavo. Ndarota chingwa chebhari chichipunza misasa.
Zvanomwacho hakuna umwe munondo waGideon. Gideon ndokubva azvinzwa, ndokubva aziva kuti Mwari vari kutaura kwandiri, but kune vanhu vari kutaurirana ari Mwari achitaura neni. Those are levels and dimensions in the things of the spirit. Ukasada kuti Mwari ndipewo mweya wokudzidza ndigone kukura, unoswera uri pabitterness. Okuti muno muZimbabwe muna Mwari here, ungabva waenda kuNigeria kana kuGhana. Iwawo ndiwo unoziva nyika. Mwari kana achiti nyika anenge aitaura nyika dzese. Kana Mwari achiti church anenge aitaura the body of Christ, not our church or your church. Saka paakati pa Jesu akafira nyika yese, but ari mune imwe nyika, but achiita zvenyika dzese. Zvakaitikira kuti kuIsraeri kuJerusarema zvichiitirwani sekuru ari kumuzarabani. Saka kumuzarabani ubva kuti munhu hamuna Mwari here, arimo Mwari but anogona kuita zvinhu kune imwe nyika. Dai Mwari watibatsira tave nokuziva nekunzwisisa nyasha dzaMwari. Makategories andiri kutaura ariko ari riwo. See a room to learn and to grow. Pauri apa usati waguma kune kunosvikika kune kunoendeka. But problem ndeyekuti kana usagone kusvika kumusoro unongoa kuti zvine basa reikoko pandiri papa tiri covered tiri bo. Tine vanhu vasingaremekedze nyangwe kufunda chaiko panyama. Zvane basa rese izvi. Inzwa, mind yemunhu igift. Mind inostretcha through learning. Zvokuti zvimwe zvanoti Mwari tiitire yaraite, because paakupa mind inofanira kustretcha nekudzidza, ndo inofanirwa kukupa the thinking and the systems ekuita izvo. Zvafanira building haisi created by God. A man who was created by God ndiye ari gifted to think like this. Land ikatova shoma tinokwana kana pawauka mudhuri unoenda mudenga than unostretcha kudai. NdiMwari azviita here? Akazviita paakasika munhu ane ability yekuita izvozvo. So usavenga kufunda. Zvine basa rese kunamata chete kuenda kudenga, zvese zvine basa rese. There are things that can happen because your mind is working proper. Une zvawakadzidza nekuziva. Mwari vakazodza David through Samuel kuti atungamire Israel. David haana kuti after anointing akamhanya mupalasi. First day raakapinda mupalasi muna Saul, haana kuenda kunobvisa Saul pachigaro, akaenda kundogara under Saul. Achiridza Saul akabatwa nemweya china, uye akaridza dhimoni ichienda. Sei akanosevha under Saul iye ari anointed. Chaanga ainacho izvodzo, chaanga asina experience and knowledge how to run a territory. Usavenga kwakwaya knowledge in spirit and in physical. Zvine help life yako as a person. See a room to learn. See a room to learn. Uchidzidza kunani, Mwari ngaakupe mweya muchena wokunzvera. Uregere kubatira pachinhu one, nokuti Mwari unomutsa vanhu vazhinji vane kutaura kwakasiyana, nenzira dzakasiyana, nemareasons akasiyana. Afundiswe nyemazuva ano, vafundiswe prosperity. Prosperity kureva kubudirira. Kureva kuti vari kwere vafundiswe poverty avako. Newacho ari kuti mari yakaipa, ukatomusecha anayo. Asana munhu munhu anoti mari yakaipa utangobuditsa ina yachikanda soda zvine basa rese ndakuenda kumusha. Kana dzimba dzine basa rese kudza mhuri yake kuti kudaimo tunogara mugomo. Dzimba dzine basa hakuna. Ndane 45 years asana musana nemushumiri akadaro. Wese anoti dzimba dzine basa rese ane kwaanogara. Wese anoti mota ine basa rese akabva pana anoenda parengi. Kuti arurama life yekupretenda. Reality life anoinzwisisa. Handifunga kuti mwana womufundisi anobhadhara ndimi paschool fees. Imari yakaipa iyo inenge ichitodiwa naheadmaster. Indambokwira kombi kudhara yanga yakanzi God given. Ndikati handizvo kwaMwari wedu watoparidza ndofunga handibhadhare. Andonzo kuinda kuti mubatanidza itsano ndikati indawa. Zvanzi Mwari akapa isusu kwete mimi. God given. Luke chapter 5. Vanhu vakabata hove anapita vanzi kandai kwakadzika vakabata. Jesu haana kuti mese makagara pana mapindai mubate ndadeclare bata ihove. Akatendera Peter kubata. Peter was a fisherman. Ndo yanga lifestyle yake airarama nekutengesa. So zviri pachena kuti vese vangakaungana ipapo vakatenga hove dzemunana. Peter anokuti zvadabata ingopai vanhu tabata. Blessing ndeya Peter kuvanhuku inobhadharwa.
Or let me finish, my brothers here. 2 Kings chapter 7. Elisha declare, mangwana nenguva ino tichadya zvakanaka, flour yakatsetseka ichatengeswa pagedhi Samaria. A breakthrough, a prophetic instruction miracle, but in a price tag. Nakuti mangwana pagedhi Samaria mchangoona flour yakazara mutora. Zandi tichawana flour pagedhi Samaria ichatengeswa neshikel. Which means a breakthrough, if favorite wana mwari, but in a price tag. Kana usina shikel unofana nzara zvinhu zvaunzwa naMwari. Nyika ino yakaita independence 1980. Independence zvinoreva kusununguka. But kune majeri munyika yakasununguka. Zvinorevei kune vanofanirwa kusungwa takasununguka. Vachisungirwei kusanzwisisa kuti kusununguka kunogumira papi. Pinda pamushopu kutore laptop kuti baba takairwira. Zvinhu zvinotoda kudzidziswa kuti kusununguka unogumira pakutozoshanda uwana mari. Haungopiwa zvinhu nokuti takasununguka. Iva room to learn. Kudzidza kubva kune vamwe. Ungangodaro uchiziva zvakawanda, but more does not mean all. Siya a room to learn kubva kune vamwe. Even munhu asingaparite anogona kukupa chidzidzo cheupenyu. Boti mafundiswa ndengoudza vanhu. You need people who speak into your life. Vanokukorekta, vanokutsura, vanokudzidzisawo, vanokuonesa zvinhu. Samson was highly favored by God. Akaita prayer kuti Mwari ndipei power, akapiwa. But anga abviswa maziso abofu. Akadi kuti Mwari power mandipa but handisi kuona. Sei asina kunamatira maziso. There was a boy close to him. Akazvininipisa nyangwe aine power. Akati kudii kumukomana uJadzisika. Can you take me to the two pillars of the church? Can you lead me? Ane power but aone. Saka chaakuita chi akusubmita kumunhu asina power anoona. Kamukomana kakamubata kakamendesa pamapillars. He killed more. Ari a blind man. Say blind man aita ma results. Ari kuwirirana nevanoona. Ari kusubmita nekuremekedza vanoona nyangwe vari vadiki kwavari. Hakuna mufundisa nezvese. Sanyeperwe. Kuti zvese amatoti chokwadi ndinokudza pano. That's an error. Some they operate in the 30, some 60. Sekutara kwaita shoko. A good seed per good soil. Good seed per good soil. Percentage 3 category. Mwari wanoti ndiri kuna Miriam na Aaron. Kana paine vaprofita pakati penyu ndinotaura nawo nehope. Asi kana ari Moses, I talk to him as a friend face to face. Kurati makategori madimension atosiyana. Ukaenda kupolisi zviriko. Where hayo timpurisa but hapana statement yaanonyora. Ndowe chimbo kurova chete. Haavhure dhoketi anokuvhura musana une chimbo. But andotambira mari ari under zeta rapi. Basa rokurova vanhu. Hakuna mtu aona kufunda basa rokundirova. Hapana dhoketi vari kunyora. Anonyora musoro wako nechimbo. Kusaidi kwawo ikoko vanotozivana kuti iri timu iri mwana wacho aripfeke uniform iri. Zoti uchitosungwa soro ifuwa kuti haisi polisi. Aiye yani tracksuit. Wozonzi ID sozoti asori tano. Pamunini. Ma dimensions nema categories. So kunyika imweya is the same. So Mwari unogona kuita zvinhu neumwe munhu kune imwe nyika. Munhu mafungidzira kuti aiwa muno Mwari anofanira kuita nesu futi muno. Jesu zvaakatifira kuIsraeri kuJerusarema. Wakadi kuti tikuda wedu wemuno. Wozi unoda zvemuno kai. Unakangoti ndinodzidza shoko raMwari kune munhu kuNigeria neUganda. Unotarasika. Iwe wakatenda muna Jesu asiri wemuno. Israel kureka. About 6 months ago I was in Israel. I had the privilege yekuenda ikoko. It's very far. Kure straight. Enda ikoko unoziva kuti 3/4 yevanhu vekuIsrael maMuslim, maKristu mashoma, and maKristu atoriko maCatholics. Roma. Mapentecost hakuna. I was there in Israel. Vandoshamisika vachivaudza tafambira nyaya dzaJesu akafira paKalvari akazodii. Vanenge vachitozi muJerusarema chamutoni mabhawa. Hadzitori nyasha kuti Jesu haana kurira kunoku, itori favor. Bozi munhu akakurira muraini menyu zvakaoma kuti utende. Imagine tsano wanoswera nawo wozokudza one day kuti ndakuita basa rababa wakandituma. Unatsomutsura kuti chaiwa hatizodaro. Chakana kuti tina Jesu wekunotoni. Ingo imagine Jesu
Jesu aberekwa kunotoni. Anonyona kuti azvite. Saka takatitirwa favor kuti aberekerwe kure kuti tigone kutenda. Because when you are too close, you miss the revelation. Ukatenda kuIsraeli izvezvi, maMuslim ega. Kuna maKristu avazvitendesa, vachiri kutomirira Mesaya kuti achauya. Avazvite. I know we break through your own material. But can you see something that God is already doing? Next year, Maya, you don't think Maya needs to school. Kushika next year, she's school. Everybody is going to have it for next year. But you don't see next year. That's how it is. I want to find next year. She better have done to pick up road next year I see easy. If you want to see us for next year is not easy. It's all by grace. So when you compare the question to Kuchakat, you won't want to go to the pay, you will not pay. But it's compared to my papa. You need to see God. You need to see God. When you begin to thank God for small things, you are pushing God to do great things. Amen. Hamuna chinhu chekuti ukaita munhu chinhu chidiki anokutenda zvekuti uigonoshanda kuti izvo zvaari kutenda izvo chete. Don't mention, don't worry. I don't aiwa kani. The more you thank God on small issues, you are opening door for great issues. It's unfortunate when we are living in times zakuti ukakukura kuti mwari vakatiropafadza nebhasikoro vanokudza kuti urikuita mafanisi kana kuti testimony yako haisiwedi nokuti kuna vamwe vachakukura dzimba nemotikari. Please let me assure you, thank God in every level. Amen. Uti mukona uno kuti munhu akukure kuti mwari vakatiropafadza ndakatenga bhuti zvinoita sekungomutamba. We are living in times that you are not testimony mahombe. Ina handina zvihombe zvandaona zvichiitwa but ndaona mwari muhombe achiita zvidiki zvakaita zvadiki. Pane nguva Abraham yekuti unatadza kutenga bhuti muzere. Pamwe makakokora zvinhu izvi. Pane level yakasvika kuti pandakatanga kuparidza ndaikumbira munhu bhuti. Pamwe pacho chakaita kuti ndisauye aiwa nzojeka. Ndada kubuda kusvika kure. Saka zvavhara shoko riripo hapana bhuti. Ipapo handina kuona, handisi kuona zvihombe. But ndiri kuona mwari muhombe. Akandisvitsa palevel yokuti habhuti hasisi nyaya. Power yekumeka decision ngoine nyaya. Ufunge kune vanhu vakaberekwa musituation iri worse than yours vari successful. Ukaita research yako zvakanaka uchaona kuti kune vanhu vakaberekwa musituation inorwadza inorema kudarika yako. Yako yaunoti moti ndakaberekwa neAmerika wangu asingangire. Kuna akatoberekwa wacho wasiku. Akamoenda wacho wangu wasiku. Yanga iri nherera. Teacher akaisa unherera pasi. Akati mwari ndibatsirei to pursue this career. Today is very successful. Yet hana wabereki. Iwe une life iri worse. Unewaberekwa unonongedzera kuti wangu wasiri serious neupenyu. Wanga wakandimaka. Wakatadza kuitira zvakati. Wese anoti nina havana kundiendesa kuchikoro. Ndinembudzo one. Tova blame tovaisa pasite. Havana kukuendesa kuchikoro. Izvezvi wakura wakushanda. Unodii kuzviendesa. Kurati iwe nevabereki vako makafanana. Hamuzvifarire zvechikoro. Kanenge karafu kokuonesa. Woza hazvirambidzwe kuti udzidze kana mari yako. Wakushanda hazvirambidzwe kuti udzidze nemari yako chibhadhara. But saying what is about kuchena msoro chingwa nongedzera so. Wana kutendesa kuchikoro vamwe vakabudirira. Wane mukana tine vanhu vasina kuendeswa. Vakashanda vakazviendesa va successful. Iwo chingwa nongedzera kuti havasi right. Vakandiregerera. Jephthah mwana wechifeve
Azvirevo kuti Jephthah chifere. Solomon akava the richest man. Akaberekwa kubva kuna amai vanga vatorwa kune umwe murume. Bathsheba aiva mukadzi waUria. David akaita mukadzi wekubvuta. But pakaberekwa mukomana akava the wisest and the richest. Background haisi nyaya.